akamita ana basa kuti ari kusvika kumusoro kupi kana kuti sei ana urohwa manje wakomana waya ndatuma vafana ngwaya vakati kana akangotota totoseta tomumamisa dashi tozoti hangouya chita chida kutovhiringa ndorohwa chete haya patakutobuda ndafungoti anenge akamira tatakamirira kunzwa kuti zviri kufamba sei angasipo panguva iyoyo manje this time reality singing in reality yakusinga manje kuti zvechokwadi munhu aenda ende chazosinga pachaona wakusimba zvakaoma manje as soon as my car is done is finished kugadzirwa I'm following you to Zimbabwe kuzobva ndokwaanonorohwa manje kuzobva ndokwaanonorohwa zvakasimba munhu kwai mapurisa chena akapusawo futi achirega muna chitepe vachingonakirwa zvakangoma pafoni otherwise ka iye atozonyumwa akati pana pezvinobatwa zvashuwa hesi vasikana muri sei sorry ndine muzukuru keliona mwana did you see the baby akarara okay ndiwo afambira and I want to go and see the baby I want to play with the baby katinomirira vasikana zvandirwadza mwana mudiki akadaro showakufambiswa nemone usiku nemwana mudiki akadai so manyoka emazino alright muri sei kuvasikana aiwa handisikuda kugarisa hangu ndangoti regai tikudzei vana handisi ndine mwana wandinaye panapa mwana wevamwe vedu madhairis handitika asi handisi kuzomburitsa palife zvese nemwana handisi kuvabuditsa palife ndinguda ngotaura kashort story kevana pamunoudzwa papaine vabereki muchiudzwa kana kuti muchirohwa muchiginohwa muchiudzwa vabereki vachiti tizai bvai muchiti vanhu venyu munovada muramba muri panzvimbo handitika munofirapo manzwa tizai neupenyu hwenyu handiti tizai neupenyu hwenyu tatozotora mwana ushu kuna maonati usiku ndabva kunomutora pandamutora aita kutoita madhira ekuti totuma boys zoenda kunodi kunomutora kwangari kunzvimbo kwangari kune imwe town uko anomaona kwangari ndoda zotuma boys kuti tinde kunomutora ikoko because anga kubva last week tichitaura naye nyaya ichiti ibva but aingozezazeza imwe yaya kungoti mwese zvamunoita imi vana vechidiki zvamunoita imi vana vechidiki munozvisiva nezuro manje kwakazorokwa nezuro chaiko chaiko zuro kwazorokwa akanga nezuro kurova hauna kuvara nezuva ndaumborohwa zvakanyaya akangotora mugoti kwakundirohwa munhu anorokwa nemugoti kana ndime kutondipa mwana wake chaiye manje zvamuwa zvaiona ngwarati nhasi makuseni ainga asina kupera kanzaina kupera kwakumukira kurova kutoda kutamba newe mai mwana saka anzi mwana upi aiwa ndinaye akagara uya kutaura kumashure kwamungamuoni guys because achiri muloko achiri muSouth Africa hamungamuoni iko zvino andika I'm trying to protect her as well hamungamuoni but zirume racho ndorada mbogwiza irorero rinorova vamwe vanhu vanorovana guys andati kana panobatika paorohwawo unfortunately angona chaizvo panotogwa mwana uyu pandatema boys kunotora mwana uyu kure uku anomaona ranga risipo because afunga kuti ringe riripo kuti panyasi ndachititumise mari bika zvisingatoiti saka hanzi harina kuonekera paposition rarisipo anomaona sirumei apane mwana mudiki animazvona ane mwana mudiki kufamba usiku nenyaya dzevarume idzi saka imimi vana vechidiki kana muchiudzwa mukaona mared flags atotaura everyday munourayiwa urume hurikomazano hune nzara uku hune ukasha animaona kupedzera shungu dzekuzimbabwe uko dzeikonomi yekusevedzwa kupedzera pamuri mukaona mared flags atanga kuti munhu akutanga kutongokuisa ruoko achikutukatuka achidini please gara watiza neupenyu hwako tiza neupenyu hwako asi unonyora comment yakati kwa zvisipo asi mukwaneni ndeni kwanyora comment iyo zvakakomerai animaona saka at least she's now safe nakuda kudza inyaya ishi because ada tatanga ari ave safe now she's safe andika tamutora nokuti memusina hama dzinenge dziri mudhuze mekuti anogona kudza hama dzaana dziri kudhuze ikoko kwanga achigara saka murume aizvaita easy kuti adi semunhu anodherera so aizvaita easy kuti amubateona obva vatamba rafu saka ndabva ndaitsa kumunzvengesa akauya kuno ngaauye kuno tinyatsa kumubayira kunoko uno ndokwatomukuwadzira chaiko kunyatsomurikita kunoko saka afamba ke zvakanaka asvika ari kufamba ke nemwana but at least asvika late tobva umutora but at least asvika anditi ndo chinonzi madiaries anditika tinobatsirana panguva dzakafanana idzidzi mwana weumwe wedu
Antika, mwana weumwe wedu shu. Mwana weumwe wedu. Ndiye munhu ari kufona ndikuramba chikudeclare naye kuramba chingofona. Indi kudeclare naye kuramba chingofona. Panzvari yagodzokera ndikushuwa. Kwa zvauri wogodzokera. Asi anoutsinya naye kungokubudisa nemabhegi chete. Kana kospunu kopoto uchizve chikadzikana. Kana kuti wangosiya wako. Ndasiya ndabuda ndindati ndotora zvinhu zvangu chete ndosiya kuti amangwana ashanda mutauro anokutevera achitinoda poto dzangu. Kana foni yake atora ndakati it's fine. Ndikwena neupenyu hwangu nemwana wangu. Wagona. Apo ndipo agona. Foni anzanga kuchema. Kuchemerani. Apa aikurova nezuro aidi kuchema. Disguise paikurova nezuro aidi kuchema. My flesh and blood. Mwana. Achamonera kumhepo Sabhinya. Usatombo inda kunoita unombonofema uchengete mwana uri kumba time kana zvanaka wodzoka uchinja nzvimbo utsvaga basa somewhere else kure ushandira mwana wako. Uchari South Africa? Mama, serious? Saka akakushunguridza nguva yareba nayo. Verbally chaiyo anotuka. Yaha, wagona. Hati muri kunzwa guys, hanzi verbally anotuka. Muri kunzwa varume venu. Thank you. Handisi ndiri kutaura. Abuda mazviri ndiye ari kukudzai. Taura akatanga chidi. Verbally like achikutuka like zvezvo kuti unofila worthless. Kuita muna sina basa. You are nothing. Zvokuti unofila usitori munhu zvachose. Enozotanga zvazvokudhonza dhonza utano kurohwa akakudhonza wambotanga muti mambama ya uzonyatso wapinda muchini waright wakujaira manje kuti ndokunorohwa munhu peduwe hani manzwaka urume kwayo hunenge uchikutuka uchitaura tanzi ya worthless hauna chini iwewe wakauya pana pasina kana chini zvese ndezvangu une iwe une chikoro iwe unoshandepi iwe wakadzidzepi iwe mazvinzi waka mandopa zvinotangira mashoko iwayo kona ari munhu wako murume wano kuti ndewako unogara naye everyday wakazvara naye vana kana kuti mwana anti achikudza mashoko akadaro ugare wati nota kuti red flag iyoyo it's a red flag it's a red flag iyoyo anomaona munhu anenge achingowanza munhu ngatambawo nemashoko akanaka uye utamba nemashoko anorwadza andimazviona saka ringi ito red flag munhu haumaindi kutukwa neumwe munhu kunze kwausinei naye rekutukwa nemunhu anogara naye vakomana unenge uchiti murume wanga unorara naye everyday vakomana achikuudza kuti you're nothing you are worthless you are zero denda ndisirini guys come on kana ndimiwo ndo pazvinotangira the next year otanga kudhonza nekuti mafriends phone kwaine ziro wakarohwerwa kuti kwai wafonera mai vako saka airtime waiwanepi saka watengwa nezvikomba message yacho yekuti iye mari aikupa here I know. Financially he was abusive. Futi? Saka ndiye aitenga chikafu. Type yekuti kana like groceries emumba chaiyo anozokudza amushopo kuti tikuda chini. Iye ndiye anochiziva grocery rofana kutengwa mumba. Chiwa mwana mudiki akaita sewe chiwa mwanana akaita sewe mwanana nebeauty yako yose uchigarira iyo svina iyoyo yokunzi kwai hande kushopo usvika uchi tora sugar. Tora chingwa andi muri kuzvinzwa guys. Spenda newatori right. Anofona umona uyo auya abata shuka. Iye ndiye anofona kuti uchichisima kana muriwo chaiyo kana domasi. Iwe nivaza ko domasi chero. Kana domasi chero. Chaiyo izve zvanga akumbochinja unda. Kwema makasangana kupiwe nebora ngoma iro riri. Munomo. Makasangana muno South Africa. All right. Unobelieve zvimwe zviya zvokuti ari kukuspoila fari so caring but inini chandisina kuona ka this person aichengera like obva wafunga kuti uri kudiwa ka uyo after 10 minutes wosakuchengera unenge uchengera wafunga kuti ilove izvo ipi abusive iyoyo yanenge achitoona kukupa space once akasatokupa space there's something wrong kuti love usiku chaiwo ada kutoona kuti uripo pamba auya apaka ada kuziva kuti uri pamba obva wafunga kuti ndikudiwa iwe zvemu nyasha ndototaura ndokuti asadzokeri kuti akadzokera namene ake anongonouraiwa akadzokera amene ake anongonouraiwa indotaura ndimboreki kuti tukazibora ngoma iyi akangodzokera mangwana anongonofa amene ake ndiye anongonorohwa nyama yake but ngainde anozorora nyama yanzwa munzwa mwana mudiki nyama yadhamba nekurohwa muti kwaidisari udze zibora ngoma dera ngari rado joina live nayanso kuti tukirira zvisingatoiti dera riripo zibora ngoma iyi
Kutabasa kutamba zano mukadzi anorwa nemaoko. Kutabasa kutamba uchirova mukadzi. Uchirova mukadzi nemaoko. Mukadzi anorwa nemaoko ati mukadzi anorwa neblambi. Oh. That's what some people. I hear there's something wrong with them, like psychologically, it's not okay. Abuda oga akambonzi buda kudhara irambira moyo wairambira moyo uchinzi buda na munzi wako uchirambira iko zvino wazobuda oga saka uchaja audzokeri ichiri nhumbu kandainzi mwana mukomana anoita kuti murwe mwana mukomana chino mwana mukomana vamakaonekwa kuti ashinga zvinopera mai manje namati shinga so ndikamboshinga right man zvakaoma hey aina ndizvekutaura aiwa ndafarira kuti wabvuma wega wabvuma wega ndozvandangofarira kuti hauna kubviswa nemunhu wega wazadzisa decision nekuti ndakuda kubva please the get close here no this is not life yoke and to carry the bags mazvinzwa saka guys kana maona zvatanga kana maona zvaipa please musagare panzvimbo. Watch out for these symptoms. Muri vana vadiki. Open up calendar. Hey, take what you can. I think you can kill this one. And carry Shakira to your place. Shakira to your place. Alimona. Tizai, vana vechidiki mimi tizai. Muri kugara ndio muda. Munhu wangu ndio muda. Una muda uchirowa. Una muda uchirowa naye mirupe zvarunopera arunopera. Rudo runosvika kupera. Mari flex anga aripo but moza pane rudo vanhu vanenge vachidanana kasaka mwana mudiki andifungutena mboveka naye 23 adzipa apa 23 mwana mudiki saka kapani ngachinzi ondororwa nhasi mangwana onzi aiwa mwekomana kamwana kacho kadiki ndofunga mwana ndorekana nekuma 7 months chaiko kana 7 kana 8 months by the way amapiano look out for abusive husbands. At least I managed to kumubvisa panzvimbo ave safe. Handauda kuitaura nyaya because ndazati ndikada kuitaura early anogona kutaimira anoona saka kana akazo iye zvino kana chira kachiona live ave kuno kuuya kuno kuRastenburg uya kuno uendese murume avandi chamuka sikana nenzara ndofunga nenzara manzwa mufunga nenzara manzwa chakiro ndandamisira futi microwave udzise zvakaoma hanzi muripo aiwa tachosvika kumba close the door tave kumba manje ndabva kunomumirira kutauni pane munhu anandati taxi driver amutora uye naye saka taxi amutora uya naye kuno kutaxi driver sana ndakamira mutauni ndokwati kubva nadhoidhoi kunomutora aoneka mwana afamba nemwana usiku kudai nenyaya yekuita yemurume anenge asinganzwisi imi vanhurume vari mukome section gai timboudzana mbijana maviri we know kuti people sometimes grows out of love antika zvinoitika kuti rudo runopera mumarriage anti usaabuse mwana wevanhu kana usingasadi wofunga kuti waona zvimwe zviri nani siya mwana wevanhu aende antika siya mwana wemunhu aende ari mupenyu chingwa chacho maiboy ini zvangu nevazvichaiti kurova munhu haisiro solution unorova munhu chindi kurova munhu worova munhu apa pakaipapa obva afirapo yangoziva kuti tibuda musha menyu nenyaya yekuti iwe unogona kurova kana uri murume cheche anozviti kwanzi ndinorova uri murume ane mangoromera chaiko zvaunoita iweka unoenda kubhawa handiti waunodenha vamwe varume kubhawa handitika monyatso kurikitirana monyatso kudenhana kubhawa unyatsorovana haurove munhu asingagoni kudzosera handiti haurove munhu asingakudzoseri munhu asina simba rekudzosera haurove munhu akadaro haurove mwana woumwe munhu imu pamunorova vakadzi venyu varume varimo mukomesi kuchena norova vakadzi umu hanomona paunenge waona kuti wakuda kumurova funga varisisi vakwachirwa nemwe murume uone kuti zvinokuitira zvakanaka here mwana kubuda akasaimbe muchanganbeg mufunge kubuda kutiza munhu nenyaya kuti kurova kubva nezuro kuroverwa kunzi wafonerera chimai vako mari waiwanepi saka mari wapiwa mari nezvikomba iona insecurity yacho munhu nemwana mucheche munhu nemwana mudiki wawanepi mari iyoyo wafonera mai vako saka iwewe utori wahura wapiwa mari nechikomba udza munhu ini nezvako handichadi handika munhu wobuda usarove mwana umwe munhu
usaise ruoko pamwana umwe munhu. Imimi vasikana musagarire zvikoma tozati munozvida munonyengeredzwa nembolipopu. Handika lollipop inokunyengedza zvekuti mukangoipiwa kudai usiku munokunasa kuti zvadochinja zvanaka. Handiti zivai kuti an abuser will never change. Haachinji. Munhu ari abusive agara anenge achingori abusive hausiri unozomugona. Haana kutangira kuve abusive pauri. Ukatisa background yake kubva kudhara anenge achingori munhu angori wehondo wevhigoroni. Hauzofoka mukwanisa kuchinja iwewe. Hazviiti. Kana watongoona kuti atotanga achiti kudaroka ibva watongogara watongosuduka kuti unokuvadzwa unokura usina ziso. Chazvakaipira mani chekuti iwewo ndonenge disadvantage. Unobiswa ziso, unobiswa mazino, unochekwa face. Handika iye wenda kunobhadhara fine kumapurisa uko kana kuenda kunoseva 3 months 6 months akaobuda but iwe watiwe deformed zvachose. Watiwe deformed zvachose paupenyu hwako hauchisina face iri straight. Ati machona nevanhu vanenge vakadai so iye watokondia neupenyu hwake iwe wasara wapa watokanganiswa. Iye akutonorora mwe munhu wanenge achino the next akutotsvaga the next target. Saka please kana maona zvatotanga munhu asajairira ngokutuka achikudza mashoko ekumba kwenyu kune nhamo denda ndisiri inini ndinotombo kumba kwenyu kune iko imimi kumba kwenyu muri varombo mune what do you have to show kweduka mashoko iwayo akadaro. Mashoko iwayo iwe ndiani ushumira ndopindura comment ya eri whenever comment. Don't encourage others to leave their husband, please. I don't support GBV, but munu anoshora iwe tomorrow. Munu ngandishore ini mangwana. Kasi achazoona kuti ndairevesa. Handikuona. Urikuona kuti kisa tuchara panapa haina kutanga nasi. Handiti haina kutanga nasi. Zvanga zvane nguva izvi zvinizvi. Handiti handisi ndaitaura naye because ndasingamuzivi. Mai vake ndo mudhayari wepano. Mai vake ndo vaiti tuchara vachitombomudza kuti siya mwanangu dewadai achiudza mai. Handika achirambira apo azoona ega. Saka unofunga mashoko aiudzwa namai vake asi kumafunga. Saka isusu ndo basa redu rekutotaura nekudza mwe vana izvozvo. Usafire kunzi misisi. Usafire kunzi mainingi. Hanti ende iwe unenge iwe eriska kane unenge unorova mukadzi iwe kana unaye. Nokuti iwe vasisi vako vakarogwa vakauya kwauri unoti kuti idzokerai kumba ndozvita dzimba. Ndai henyu mogara ndozvita dzimba. Ndozvaunovaudza iwe. Mwana mai wako akauya iwe achindarohwa bhuti ndikurohwa kumba kune murume. Handika muudze kuti suduruka nokuti vanenge vachiti kurohwa zvokutamba orohwa pakaipa kumba kwenyu ndo kunoshota. Kumba kwenyu ndo kunoshota kana munhu anoda munhu cheko hamurovi nemaoko. Mukadzi anorohwa mubedroom neblambi. Haarohwi nemaoko mukadzi. Ukaona chigona kusumudza ruoko rwokurwa mukadzi kana wafunga pfeka maboxing gloves aya upinde muringi uchallenge vamwe varume monyatsorovana zvakanaka. Anoona aiwa unoudza murume wako unenge uchimudza background yako yese kauchiti murume wangu kunenge uchiziva hati unenge uchidza murume wako wese uchiti murume wangu rega ndimuudzewo kumba kwedu makore mangu anozoshandisa izvozvo zvokukutuka nazvo zvaunenge wakamuudza iwewe ndozvaanokushandisira munhu ari abusive ndozvaanokushandisira asi iwe kumba kwavo unenge une secret dzeko ukadzitaura unorohwaka ukadzitaura unorohwa dzekumba kwavo secret kasi iwe dzavaimuudza pakudana napa muri kubanisana muchitrustana uchimudza kuti ufunge kumba kwedu ka tete vangu kuti tiri aitoroya ufunge baba vedu aizodai ndozvaanokutuka nazvo mangwana takura chitambura isusu tikazodai ndozvaanokutuka iwe ukatorawo kuti newewo kumba kwenyu wakataura wani kuti kwavena mbuya wako vairoya unozvirohwerwa nokuti hauna simba ringanzana nemurume. Saka gender based violence it's a no. It's a no. Zviri nani kunzi hapana nembofamba murita chinzi mhoroi izve vakasina kana murume mhoroi akuna. It's better to be single than to lead a broken marriage. Manzwa zviri nani kuve single and happy than to be a married somebody and kasi uchigara uine masodzi uchichema akunge onyeni every day. Ani mashwena. Saka guys ndozvada ngotichidi ndingokuudzai kuti please siyana nenyaya zvavi zvanaka I'll find a day rokumindisa ndozokuudzai ainda kuti ainda handikwanisi fona kuti ndimbudise because hatisi kuziva murume uyu hanzi rari chingonetsa richingodi hameno saka rinogona kuzoda but rikauya kunondoka zvooperera rikauya kuno hanimaona ndokubus stop kunoku rikazouya kunondokwekupesira hanimaona saka just to protect her hanimaona ndandingamu haabude pauyu mongoziva kuti imi vamwe vana ndaida ngoti munzwa chiki nyatsokukudzai akuudzai mazvudza ndaida ngoti anzwa nyatsokukudzai kuti masymptoms zvinodii nokuti coming from here zvine mutsindo nokuti ari kubuda mazviri pane kungozwa nesinei kuti zvimbuya izvi zvakachembera handiona coming from mwana mumwe ari kubuda mazviri ndofunga 21 22 years mwana uyu munobva manyatsonzwisisa
kuti zvakamira sei. Being single is not a sin, guys. Who said if you are single, you are not a person? You are worthless if you are single. Diana kadaro. I'm not encouraging kuti sei varume venyu muchinda kumafaro. Anomukunzwisisa. Anda kuti sei varume venyu inini muchinda kumafaro nokuti vanhu vari kumafaro kuti kuve single kunonakidza kana kuti kunozoenjoy. Andina kudaro. Ndiri kuti kana uri mumarriage yekuti unoshungurudzwa uchirohwa every day, hapana chogara zviri nani ubude unoita single somebody. Anowana zviri nani ubude unoita single somebody panogarira zita rekuti single rekuti madam. Andimazviona. Saka ndo zvandangoti nditaure izvozvo. Musaro ende by the way handitika ndine varume vatatu vari kutsvakawo vakadzi vekuroora. Handitika 2 matwins. Handitika 2 matwins ari pachando apa. Matwins aya anobva kuGhana. Handiti asi vari kudo probably mukaita masisters. Handimaona kana kuti mukaitawo matwins. Ndo condition dzavandipa. Handimazviona. Saka vati is either mukaitawo masisters zvinenge zvakanaka kana kuti muitewo matwins, nokuti ivo matwins 2 vakomana vandei paGhana apa asi vari paLanso apa. Handimaona vari pachando. Saka na varipo please montibata. Handika varume vamuka uko motwa SIS MELLY vari kutiputsa dzimba. Nani ngaputsi dzimba asi kuti ndo kuputsisa kana paunenge uchirohwa ndo munza futi vamwe vangoda kupindawo vaya muchinja. Nanoziva kuti ndizvochinja homwe achipinda homwe achipinda homwe achipinda homwe achipinda homwe achipinda homwe achipinda. Handi ndo zvazvinongoita so. How old are the twins? Kuma 30s. I think handasukumemba asi kana ndakavatarisa because ndine mapictures avo vanova hunge vari kuma 33, 32, 33, 34 somewhere there. 32, 33, 34. Inzwa iwo Anja. Thank you Francis. Thank you Anja. A very serious comment, a very important comment ish. Iri kutiza one comment ish. Alright, day one. Ish. Verengai, hands I used kurova, but later I realized kuti ungadi ende una waifira mjere zveshuwa because unorova pakaipa uchiti ndiri kurova woti gamu napo obva done pauzi zvavarana. Hanima. So I just wanted to chat. And then the other one, Antika, the other one is a businessman. And it is a businessman, Antika, in SA. And it so Kantukudo mukadzi ano gona ku iye arikuma 33, 34, 35 zvakarandi, but amaindi zvakechero kuwana ku 38 years mukaita mukuru zvishoma 38, 37, 36 kana 40 zvichidzika. Handika hamaindiwo laina muna nema principal preferences zake ko inga vane vamwe vanorogwa nevarungu asi kuZimbabwe tine vanhu vatema variko vanenge vachidawo vakadzi. Inga mwana anorogwa nemanigerians asiyema Zimbabweans mune preference yake ndoda kuroora pamanenge akaona zvakanaka pamaZimbabweans oti ndodawo vakadzi kuZimbabwe. Anomaona kuti zoti hakuna vakadzi kuGhana variko kasi zvakafanana nempa munorogwa nevarungu paya pamunorogwa nemanigerians. Handi ndo inenge preference yenyu kuti andoda kurogwa nemurungu ndoda kurogwa nemanigerians mchisiya varume venyu vana gribete kuZimbabwe. Sa kocha mumwe uyu andotaura uyu handika at least iwo asa iyewo semunhu ari kugadzira mapepa ake kuti abude kunze. Saka ivowo munhu ari kunze, ivowo munhu ari kunze nokuti ari kugadzira mapepa ake kuti abude kunze. Saka ari kungoti kunosvika nokunotanga usingasei nzvimbo. Saka at least ndakabvawo ndichiziva kuti ndikuendawo ndine nemunhu anondichindivisitawo anchida izvo zviripo. Saka ukaitawo kuchando, hanimaona ukaitawo kuchando kungave kuLanso, Australia, Canada handika but ndi businessman. Ndandatsvakira mainini vachaminuka naBhurusa vanga vachida dildo ava zvino ndavaudza ngati kune maGhana kwai andohla ndozobva rugwa nemaGhana vari nani pane dildo, vari nani pane dildo. Waramba mainini vachaminuka naBhurusa ndikati vakakurisa vakurisa. Saka guys kana pane munhu anenge ane dildo iyaya andaposta paya nayowo anda kutibatsira. Pane mumwe ati hake ari anotengesa saka ati ari kubvunza munhu ane stock kuti achinayo here ari kuda iyoyo kuti tiwane kumubatsira nayo. Hanomaona asiwo kana unayo kuti yakazoshanda kamusazotigira yakashandisa makashandisa makapedza nayo mukatenga dzimwe muzomupawo iyoyo mupewo chinyuwani. Handika mupewo chinyuwani ndo chaada kicho chiwaita preference chimicro chake chepinki chia anozviona. Hanzi who is my champ vari mumcomment section, vari mumcomment section. Aiwa businessman muzimba maswitsi anogoma wanepi? Muzimba businessman maswitsi anomawanepi?
muzimba nebusiness ane company yake kunoku kuZimbabwe ku-SA kunoku. Saka masisa nomawanepi hana animazvona preference yake ndifunga ninga singadiwo nyama ainga chidawo butildo iyoyo saka ndo zvandati andimazvona ndo zvandati kana muri kuda guys ina handisi kuti mudi itai mangokurumidzawo kana maCV yenyu ngotsara ndinoda businessman kana kuti ndikuda matwins kumatwins kumoya muri 2 iwe nasisi vako kana kuti muri matwinswo nokuti ndo zvataugwa lineti wakusimbisa zvaanga achitaura wakusimbisa zvaanga achitaura kuti ndohla ndozvakusimbisa kani ndo zvamunoda here asi ndo zvamunoda here naimi vasikana imi handi ndo zvamunoda handi ndo zvamunenge muchida izvozvo zvekuti ndo zvamunodazve chenjera yakadzinga ndikutorevesa kudai handisi kunyepa. I'm saying the truth. Ndikutorevesa handisi tombonyepa jeje serious ndikutaura chokwadi. Ari kuda ava vati matwinzi oda denda ndichishira live nemwe phone ndakutaridzai mapictures avo nokuti ndapiwa ka consent denda kutaridzai apa mamaona very my handsome guys asi vakati ndambode funga kuti asi ndimukoma masimba vakada kufanana namasimba pameso very handsome guys vakada kufanana namasimba pameso ndatombofunga kuti asi ndimasimba ndikati asimba kuita masimba sei animazviona kumatwinzi kungavafambe kwai vari kudawo ivo matwinzi mongozivawo zvematwinzi vari kuda masisters kana kuti matwinziwo matwinzi echikadzi ndiwo ari kudiwa matwinzi echikadzi and then umwe businessman uyu ari kuno kujoni and ari tocross ake manje aita arikuta mapepa ake arikuda kukuruma manje hanimaona asi mufanawo wechidiki vakada kufanana masimba pressure sure ndatomboti asi ndimasimba wakapfeka worksite kubasa ndikazoona kuti haasi masimba vana vai2 asi maidentical vakafanana zvokuti kana ukaita mistake unogona kutongoita lula nevose uchifunga kuti munhu 1 vakafanana zvokudaro kufanana chaicho zvotatoti ndatomboseka ngati vana ava vanhu vanofanana vedu be kufanana zvose mai mwana zvose amukoma masimba vakanaka unoiwasi ukavaziva kupenga herewe ukoziva kugwara iwe mukoma masimba sati wakugwara wachiri kugeza chaiwo wachimira pamesa pachiendisa muchiya anoda grace g anoda ndatombokufunga grace I thought of you but ndikangoti pamwe unogona zoti SIS MELLY hawo ndatombofunga asine zvazvo anotoda because munhu angori kuzvake ndokubata kuwhatsapp animaona ndokubata kuwhatsapp saka guys nangoti tiganiteka short life kamuchinda I think kababy girl akudya mubambo chigaiti adye agesi awane kuzorora handitika awane kuzorora hanzi zvino where will I get the twin for my daughter papa ndopanetsa manje ndopanetsa aiwa anga pangane mazina anti ayo ne mazina ekuisira kana angane mazina chiri kugeza anga kanaka paya yesikani Stefan kwenda akurova ungoripi amazvona saka ndati ndingokudzai saka kana uchida varume mumhanya mobva mauya andika saka variya vari kuabhuzwawo muchigadzisa upenyu hwenyu muchitizawo muchinotsvaka mabasa andika vamwe vachipindawo mudzimba imomo tichingosangana kudaro chingosa muku line raprofit nesaturday makuseni guys please saturday makuseni po pamunoya nema-airtime enyu kunyosa mazita please veduwe musandisa pamiedzo do not come today or tomorrow kuti ndaine airtime yangu ndakati kuti ndiseta confusion saturday ndongoita dhere kukunyorai saturday iroro hanimaona ndo panongokunyora saturday makuseni manheru movaona handiti zvino vamwe mukatoya nguva iri ndokanganwa muzoti sirangu harina kudamwa ngatingoti saturday makuseni ndo pamunenge muchinyora ndofamba nechibhuku changu chikaenda kutoenda nechibhuku tatokangodai ndobva ndatokumbira kunyora animaona ndotonyora zita rako ndopa unotenga airtime yako makuseni manherodi wotaura navo alright Stefan iripo animashona guys bhande riya ropisa iri bhande riya rauya karatenda iri Cape Town ichi saka ndakarisunga zvino ndo hwakutsva padumba apa ropisa asi ndaribvisa asina chirungu hwakutsva padumba apa bhande riya rauya guys kana bhande riya rauya kune vanoda mabhande aya ndamborisunga zvinotohwa kuti hai
handichagoni hanzi tumira namba dzokuisa airtime idzodzi dzifrancis ukaenda pafront pepage dziripo pafront pepage apa namba dziripo hanzi ndokushanda kwacho ha riri kuita kupisa padumbu pesa pana ndakamborisunga enda umborisunga vakadebaka ndikuenda ngoita kuma 15 minutes ndikawa kuti bhande rachaiti ndobva ndabvisa saka izvi ndaribvisa asi ndikungwa kuti ndikungotsva padumbu papana nhasi iro bhande rekwatendairi ari kugreenworld bhande regreenworld riya rauya kwai 500 rands vanorida bhande racho 500 rands iroro precious 500 rands bhande iroro akawana mari tikatengesa kamabhande akawana mari odzosera waapawo chero waapawo zviri right privately George panonetsa manje because handisi ndozviita sei because ivo namba cheche yavanoti yavo havana saka panotonetsa paprivate lapa hansipewo link yekubhandi bhandi racho rimwe extra ndapuwa ini extra rimwe ndindapuwa ndinaro kana ndine 1 ndapuwa 1 rekutengesa saka ndine 1 anongorida 1 ndiro 500 yako nekurumidza ndobva ndakukandira mamwe mozotenga kwaari mamwe nezokupai namba yake motenga kwaari ndine 1 ndapiwa nzira akaita seva belt achona ririmo mumba makuda kuti ndingopinda mumba ndesingadi kupinda mumba ndechidangoti mungoona ndakagara pachikona changu chiyachiya ndechidangoti mundo ndakagara pachikona pangu paya ndesingadi kuti ndipinde mumba ina ndiburisi mumba vanoziva nditaridze mumba zvokudaro handitaridze mumba zvokudaro naendi kubuda ndisiya chii asina kukwana mina intinji nditaridze bandage adya here asikana ari kudya anodya sadza yesikani yadzoka abeta plus chacha nenzara yesikani yenisamboi ulipo zvaiona mwana akaona mashura mwana unozotanga kuita zvokuti akarara ungoscreama ungotanga kuchema zviri loud aiwa katruma kaye zvaaiona kumba kwenyu kumuchirohwa zvaaiona muchirohwa katruma nimbolaita muone bhandi pane nderirivi amukona pane nderiri mira iri ndoriri kuita ndapuwa extra rekutengesai mira ndikutaridzei iri randavhura inini randabvisa racho mirai mira ndikutaridzei randavhura rachona mira ndichozvi randavhura iri guys ari murikuona bhande nderiri murikuona bhande iri bhande iri saka asiwo haurisi pamusoro pehembe ande murikuona bhande haurisi pamusoro pehembe unoisa mukati umu batiropisa manje saka rinenge rakamira rakadai murikuona bhande nati rinenge rakamira rakadai so asi muri mukati mehembe rinenge rakamira rakadai so belt saka hanzi unotangira pazasi pemazama apa uchidzika uchidai ukamboita mazuva uchidai so apa ntiri kwai ndo panogara feti sterek apa uchidzikisa mangwana usungira apa mangwana usungira apa mangwana usungira apa uchinja handiti maona saka bhande racho rinenge rakadai so maona saka bhande rinenge rakadai so hanimukona bhande rinenge rakamira rakadai uchidzikisa ukaita futi 15 minutes padenga apa 15 minutes apa 15 uchidzikisa kusvikira panoperera dumbu wokwidza futi 15 minutes batiropisa unokona belt ropisa mariona kabelt saka guys indakuinda gani mbonotaura nemwana uyu mbotaura nemwana uyu chimbotamba nemusukuru paya musukuru panapa tokubatai mangwana iri ndo rangu iri saka ari kuda iri 500 iri riri muplastic iri ari kuda iri riripo iri hanzi 500 rand iri
handika ari kudai hameno ndapuwa nekogete greenwood tinoshandei but sandabvunza tinoshandei asati nichabvunza tinoshandei. Saka guys morara bwa handika tobatsana mangwana handika ciao.